ini ndinoitwawo Mamoyo. Asanondidaidza kuti Gogo Mamoyo. Gogo Mamoyo. Ini ndinobata basa rangu ndichita kuchivanhu nechikereka nditi ndizvo. Munditenderawo. Amen. Ndinoti kutaura. Kuti chembereri pano inotaurawo. Kutaurisa inoti konei kutaurisa nditi ndizvo. Aripejo moturikirawo zaita muprofita uya. Because anoturikira sumuka kitira kuti vanhu vese vanogere chembere pate ndotaurisa. Ndomsondozi. Sutabute. Chisumuka ichi. Inde. Nyango vakagara. Nyango mugere. Ai mari ndedzera iyi. Vate vazvihwekoko. Vari kusera vafana kufunza. Gogo Mamoyo sunungukai muno. Kutanda mune chadzudza. Mwere dziri kuchema zuva nezuva nokunakurirana zvinomudare rino iri ataiwa ndekwa mambo. Imi sunungukai mambo ndakakufukidzai. Musarya kutaura hapana nokuvingai pano. Mopinda nemo ndozvishure vana chizukuru chiwanikwe chiri kutsvagwa ichi. Ende zvedu. Tongoti kwasi wawe vasikuru wangu. Kwazuva igogo. Makaita henyu. Tinotamba kana mchitambawo. Hunde. Gogo amabhonzo ari pano anoti kundodai kundosvika nditi ndishere. Mutumbu wandigere wataure mutupu waunoera nditi ndizvo. Asi azogare pano handiyeba nditi ndishere. Izvo. Hunde. Manondidaidza hangu mudare kuti ndinoti kunotaura hangu zvandinonoti zvishoma shoma kuti turiya nditi ndishere. Iwo ubvumiri hongo iwe direct Jango ndidaidza bichana kuti ndingoti taure zviri mudare. Amen. Hunde. Nekuti kana ndichindoona vanhu mutuku unonzi weKwaMoyo akandodai kundogara ngemwana asi mwana asi kunzi kwai unogara munyumba pa handiti ndishere. Pandiswe kutaure vakangogara nemwana asi mwana haana kugara munyumba. Vakuda chabwera poende patiza. Hatizigoni vakakudonzi were pamusoro. Haana kugara mumbaba. Mandiswe kutaure kwangu ere. Kwai mwana haana kugara mumba mandinzwa kureva kwangu ere. Tanzwa. Mwana ari kugara mubako uri kurarama haana kufaba. Kwai mwana ari mubako haana kurara haana kufa mupenyu ari mubako. Ari kutopiwe sadzi unotorye mazuva ngemazuva achitofidwa akagare. Kwai ari kuendesegwa zvekudya ari mubako imomo mazuva ese. Ndanongedze munhu here kuti ndiwe asi ndanotaura anhu ariyo. Handine kunongedzere kuti uyo ngeiwoyo asi anhu ariyo. Kwai vanhu varipo vari kutoita izvozvo vari kupota vachiindisa zvekudya kumwana varipo asi handina kunongedza kuti uyo asi vanhu vacho varipo. Wanoite kunge anhu anorambana kunge anhu asingaziyani muchiziva kuti munohamba meshe. Kwai vanhu havari kufamba vese vari kuita sevanhu vasingazivani asi panguva dzavo vari kufamba vese kunyange nguva yekunopa chikafu vari kutoudzirana kuti ngachichienda. Mwana watove ngemambava igudo iri raite bveni. Mwana akashandurudzwa kuva mhuka gudo. Atori nemambava kutaura kwatiri kudai. Mwana mupenyu unotaura. Mwana mupenyu ari kutaura. Handine kuti ratove gudo ndiri kuti wave nemambava kuite bveni. Wave nemambava kuita segudo asi mupenyu ari kutotaura. Ndanongedzera kuti ndiwe. Asi ari kutonyanyozviziya. Hanzi rudzi rweKwaMoyo. Ndianiko iwe? Kwai ari kunyanyozviziva rudzi rweKwaMoyo. Ndiye ari kutozviziva ndotoziva kuti mwana ari papi. Handidi kunongedzera vanhu asi kana mazode kuti tizonongedzera vanhu tinokupangidzire kuti ndiwe. Kwai handisi kuda kunongedzera munhu asi kana mada kuti tinongedzere vanhu tichanongedzera kuti ndiwe. Ndo zvatonesi muchembere pano. Vaungana kuti muchembere vazvide. Izvozvo kwete kutya. Ngebako kwariri tende. Pamusoro nyarara vachipe. Dati rudzi rweKwaMoyo. Kuna anga akagare mudare ngauya tate kugwereketa ndini. Vakagara mudare vanga vakagara kumudare uyai mutaure naGogo vari kutaura apa. Dati ndode rudzi rweKwaMoyo. Rudzi rweKwaMoyo. Vanga vakagare mudare nandikuzivi kana mutumbi wandigera muuziyeba. Kana nera muhera panga mudare. Uya Gogo apa. Gogo.
Basi tiri kuda kuti wakaita wani hako msukuru wangu Tamaze makumbutenda vale. wada kundisunga visai shangu idzo visai shangu visai nemasoksi noye wakandipfekere tumasaki unoda kuti ndite wani andipfeki masaki bai visai masoksi Zama sizgo ndo masaki gogwe wayo. Wandipfekere bisa mwanangu. masaki Shinda kuba. wakaita wanako msukuru wangu tinotamba kana mitamba mbuya hunde au unongonongedzerwa ndidi ndisho maoko anenge achingonongedzera asi ndatitaure wochitaure chimwanoti unoshandiswa asi munotozviziya mweshe munoziva kuti munohambidzana pamunohamba imi nani ngehama yenyu muri kuti mwana hatimuoni munotenga muziwane aiwa munoziyana imi No. ndatotaure zvandode kutaura Ngati mavoko musati. wandiswa kutaure kwangu iwe nema ndazvizwa mbuya nema hunde ndati ndinotaure sekudaro ini kana uchidode kunopikisana neni todaidzana anozvikorera wasvizwa ngavauye vanozvikorera andopikisa Wazvizwa? andizvizivi andizvizivi wanoti kunoti kudzigone kudzikaka nema chai ini ndati ndinozviindire zvose nema. nonoti kunoti kurambire mukati medare nema nozviramba ini ndaziye here mutumbi wandigere ndouziva sa handizvizivi ndati unouziya mutumbi wandigere ndouona sa handizvizivi zvinhu izvi handizvizivi zvachose Ngati mavoko musati kwemai. Kuda kwe baba. handizvizivi nema idzo wandizwa kutaura here nema idzo nema idzo watambako hapana kutanga nezvimwe ndezve nema madhuru ako chai mponditukine kuti hana chandinoziva hauna chaunoziva kuna muroyo wakambobvume kuti ndinoroya unozviziya handina kuti uri muroya asi ndatiwo nyange ukandibate ndiri mumhatso memunhu kuti ndiri kuitei chiro icho handina chandinoziva nema dzega dzega muchembere ana ari muvako mugona tokumbira kuti mwana anotorwa munotora mwana wacho nema dzega dzega wasatumirana chikona nyika nditisheri nema idzo hunde zvandochida kutaura ari mukati medare makandizwe kutaure kwangu anditi ndizvo wese makateerera ndakuda kuchitaura nditi ndizvo here monditendere kana tazodaidze machinda anozoti kunotore mwana mozonditeere kuti ndizotange kuteya mhiko wapenga wafamba ngesango anditi ndizvo here munonditendera here vadare muchinditendere ndotoita saizvozvo mazvizwa izvo machembere hunde mutumbi wandigera haukuzive nenu handikuziveuzuru wangu wandizwe kutaura Mai, madi kumira vange vachiteerera muchitwa. aiwa andinyeberwa nema dzakadaro ndo zvaunotaura hapana maipe muzukuru wangu wandizwe kutaure kwangu hunde hapana kumboipa ndozonoti amai ambuya acho aripi uripo hauzviziyewe ndati hauzviziyewe wanonyepere kuti uri musositora uri musositora hatisimukaitinde kumwe atihambe munonyepa tinorangana ndiani nema ndiani kunyepa nema dzega dzega Koma kaita sei kwemai musinga kudzinga mutiwa. handiti chinhu asiadzanyererwa Mirai gogo. Hatina kuti tauterera nemadzosa imutaurangana navo. ina handifariri rusha handizwa kutaure kwangu handifariri rusha handizwa kutaura kwangu rusha handidi ndiri kutaure ndini handiti ndizvo here muzukuru wangu nemanditaurira nemari handizwa kukwereketa kwangu hazvina maipe nyange wakandituka uchapfeke masaka kunyepa ndipfeki kugonyararai chetemi pfekini pamusoro ivedare pamusoro idare
Oti painzeve. Ati pane nzeve. Inzwa izvi. Ini ndinobhadharisa. Pano ndinobhadharisa kwete zvekutamba. Ini ndinobhadharisa pano. Handiti kati ho. Ndizoka? Tati zuva ranhasi. Mahumbwe. Muri kunzwisisa? Ndati zuva ranhasi mahumbwe chaiwo. Hazvizi kamwe. Vana vanogona kumitisana kumahumbwe. Amen. Mozviziva? Tigozoveya zvepano nyaya. Kwe vana vanga vachidi? Asi tati nhasi mahumbwe. Tanzwa matare ose. Tapeta tavhara. Vose vataura vati hatikwanisi kubudisa mwana. Asi kune vachabudisa mwana. Isu hatina kugumigwa. Hatisati tagumigwa. Chatiri kuda mwana matunhu edu. Vanhu vari kubva kure kuroko. Vakaitirana mhosva uko. Vachiuya chozungirana mumatonde edu. Pave ne 6 months or 5 months. Kune mwana zverusvava kwakwanikwa kumuzvezve. Wazvisungirira rusvava. Anga ane makore mangani mwana wekumuzvezve? Mudiki hati munoona pane mwana futi ane 8 years anga ari grade 2 8 years akazvisungirira hati munoona kune umwe futi akabva kunana kadoma mene kuti akazvisungirira futi mirai ngambomira kuoneka tichapira mirai gogo isu tazwa sematimi ndiri kuda kureketa nemwini machembere edu matimu nevamucha vati vanenge vavachatuma vanokwanisa kuzonoburisa mwana paemeni ndo nzira yatachidayo zvino zvingade kufambiswa sei kuti zvipinde mugwara iroro hapana mai pasukuru wangu kune vakagarawo pamutumbi wandigere handiti ndizve vanozvikorera zvekunogone kubuditse mwana pane vakagara pamutumbi wangu vanogona zvekunobuditsa mwana zvakanaka zvisati kuvhara zvipa ndojena zverero pakuti kwaititi mahumbwe aiwa zvino isu tingaitozvambisa sei naye machemberi kuti hundi mozotaurire ngemutumbi wandigere motoende kutoukumbira ngenyaya yokuti ahudiba unoite uchingodzokere masure uchite zvokungokwesa udzokere masure motoite zvekukumbira handina kuti ndode pfuma yemunhu handiti ndizvo here ndinamboti unode pfuma handiti ndizvo auhambi uchitsvake pfuma kuvanhu asi unotsvake kubatsiridza hamweni nawo uchitsvake kubatsiriswa akachena iro andizwa kana mwana bururu inouya kataona vari vari kuramba pano andizwa kutaura takuzwa usataure kunge uri kubheja unge munhu anode kusumudze mhiko handizwe kutaura ndati mozotaurire mutumbi wandigere tinotenda unozvikorera anonzi ana chikona nyika handiti ndizve ndo vangandozvikorera isu tiri chembere dzaisaona mazviswa ndave mapofu asi ariko aene madziso okuona handiti ndizve vanonozvikorera kuti aiwa mwana uri papa handiti ndizve madiswe kutaure kwangu takuzwa uko hazvina maipe mutumbi wandigera hauzi nzvimbo hausi mugari wemunhu mandiswe kutaure kwangu tozviziva kungouyawo basa kungouya kungoti tozwa zukuru anochema haundi kuzombotsvake pfuma kumunhu ba kwete ukaona kuti kusviba kwawakaite mutumbi wandigero ukafunga kuti unotsvage pfume kwauri kwete unotsvake kubatsiridza amweni handiti ndizvere hunde handine kutaure chakashata mazvizwe kutaura kwangu hapana kuipa azukuru ndozvega zvandanoti ndiendizobwereketa mudare handiti ndizvere kana muchizwa muine mubvunze imwene munondibvunza ndiripo machemberi so hatina yatinobvunza ramakanda mudaro rakakura rakadaro isu takumbira kuti munozorora tozoonawo mutumbi woyo tozogara pasi navo
kusvika tasvika tichavaudza tisu kuti zvamira sei. Saka tinokutendai ngidai munozorora. Funde. Hakuna kuipa siku wangu. Kugomira kupfeka masokisi tauzwa nemi. Alright. Regai vainde havo ava. Ndedaro isumuka yenyu mashuma. Aiwa tinotenda. Ndaya kumba kwamabhacha yako pachati kudii pano? Kumba chaiko. Ndoya kudzimba kumba. Tadzoka zvakare mhuri yeZimbabwe tichiri kuno kunzvimbo yekuVenice kana kuti kwaHeadman Gonye. Uko kune nyaya yatiri kuti tichiri kufambira sezvamunoziva kuti tinofambira nyaya dzinenge dzichiitika munharaunda. Zvoizvo yamuri kunzwa kumashure kwangu vanhu vari kutaura pamusoro pekuti zvofambiswa sei nekuti nyaya yabuda mudare panapa ndeyekuti pane maprofita auya akachenura mayahadhi kukazouya n'anga kana kuti svikiro rikauya rikapomera mayahadhi nyaya yekuti vari kuziva kune mwana. Saka ndatidzai ndidi tinzwe kubva kwavari ivo semunhu anga ari mudare kuti vanozvionawo sei tichinzwa kuti nyaya yachona ichazofamba sei kubva panapa. Makadii zvenyu? Piripo makadiwo. Alright. Zita ndiani vanhu vangade kuziva? Siya Machatami. Alright. Nyaya yapinda mudare imimi yakubataiwo sei? Yandibata nekuti handina chandinoziva pairi. Okay. Alright. Imimi munofungidzira kuti chiri kukonzera kuti vanhu vakupomerei mhosva chii? Ndinotozvishaya kuti zvii zvinotondipomera vanhu kuti ndinoziva chakati chandisingazivi. Alright. Zvakamboitika here kwamuri kuti nyaya iyi yekupomerwa mhosva kunzi kana kupumwa uroyi yakambouya here kwamuri? Ndisati ndambopumwa uroyi. Kuri kunzi imimi nyaya iyi ikabuda ichinzi imimi ndimi mune mwana muchaitora matano? Ndinozviramba nekuti ne ndisingazvizivi. Hamuzvizivi? Alright. Kuri kunzi zvabuda kuchinzi imimi hamusimi muchatora matano api? Vanoona zvavanondiitira nekuti vanenge vati handine ndisina chandinacho. Alright. Okay. Matano amukatore imimi amungade kuti atorwe maybe nevakuru vedunhu kana nana madzishe kana nemutemo ndapa mungade kuti aitwe? Ndotoda kuti ndiripiwe nekuti hanzi achendoziva. Muna chamunoziva? Alright. Kune ava vari kukupomerai mhosva mune shoko ramuda kuvaudza ndere kuti kudii? Zvavari kutaura zvezvo vanonyepa zvese handina chandinoziva kana one. Okay. Alright. Pane mashoko ambobuda mudare ekuti imimi mune mashoko amakataura muchiti ava varidzi vemwana ndo vari kuziva kune mwana. Mashoko aya makataura zvanga zvavumira? Inema handinambotaura izvozvo ini. Alright. Okay. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ingade zvakare kuziva kuti ukama hwenyu naMai Charity vanhu vakabudisa mashoko ekuti imimi ndimakanzi mune mwana. Mai Charity unondidza mai handiti? Saka unenge achingoti mai handiti ndizvo. Ichitiwe chi imwana. Alright. Ndichinde ndakaona dambudziko, indikaona dambudziko unouyawo. Indikaona dambudziko ndinoendawo koko. Alright. Ndiwo zviripo. Achiti mai. Okay. Iye zvino ndoda kubvunza kuti iye zvino ukama hwenyu hwamira sei kubva patanga kutaurwa nyaya iyi? Ni ukama hwangu hunongova peni. Nekuti hana chandinoziva. Alright. Okay. Pakazobuda nyaya yekuti yakazoenda kun'anga nekudii kusvika nhasi uno muri kutaudzana here, muri kufambidzana here pamwe chete? Ndiri kutotaura naveni. Alright. Okay. Tipesa pane zviri mudundu enyu here zvamungade kuudza mhuri yeZimbabwe yakatswa zita renyu? Ndiri kurwadziwa kuti ndasvibisiwa zita nezvinhu zvendisati ndamboita paupenyu hwangu kusvika ndachembera sezvino. Ndichiudziwa izvozvo zvendisati ndambozviita izvozvo. Zviye zvichireva kuti kudini? Alright. Ko mhuri yenyu iri kutowo kudii pamusoro penyaya? Mhuri yangu inotokahlamara kuti kochiko chiri kuitika chisati tamboona izvo zvikatakurwa kusvika pakadai. Alright. Saka muri kuti maprofita nevamwe vari kukunyepera here? Nema kunyepa. Alright. Okay. Alright. Aiwa, ndambokubvunzai mubvunzo ndauda kukudzosera kuti zviri padundu penyu zvandisina kukubvunzai iye zvino izvi zvamungade kuti mutaure maybe pamusoro penyaya iyi
tichipendera ini zvangu ndinorwadziwa panyaya iyi nokuti nyaya iyi kutaura chokwadi handina chandinoziva pairi nekuti uyu haasi muzukuru wangu handingandotori rimwe dzinza risiri rangu kwete. Alright. Aiwa, tinotenda nemashoko enyu. Tinotenda nemashoko enyu. Alright. Tadzoka mhuri yeZimbabwe tiri pano kuVenice uko kune nyaya yatakakupakurai vhiki yapera. Panapa ndina Mai Charity kana kuti gogo vemukomana uya anonzi Langton Junior. Tanga tiri padare Headman Kagonye. Saka toda kunzwa zvabuda mudare uyezve nenyaya dzataurika tichinzwa kubva kuna Mai Charity vachitiudzawo kuti vari kunzwawo sei pamusoro penyaya iyi. Mama makadii zvenyu? Makadiwa. Alright. Tiri kuziva kuti ndimi muri kunenedzerwa nyaya dzanga dzichitaurwa panapa. Mungatipo side renyu kuti muri kuzvionawo sei? Ini handisi kuzviona zvakanaka nokuti nyaya iyi haina kundijekera. Ndinoda kuti nini tifambe kuna vanhu vakati siyanei kugara nemwana haisi mhosva. Mwana ndakandigere naye muzvakanaka. Handaizofunga mweya wekuti mwana uyu ndimushandure kana ndimuurayi. Ndiri kuda kuti nini nyaya ijeke pachena. Tifambe. Alright. Kana zviprofiti zvakawanda kana dzin'anga dzakawanda titsvage chakatora mwana uyu. Nokuti nyaya yakusairirwa kwandiri ndakandichigara nemwana. Handizi kuti kwavo kusaidi kwavo hakuna here varoyi. Sezvo vaimbotaura vachiti mwana musatsvaga tinaye ari safe. Nhasi uno vazouya vachiti kwaini ndine mwana. Pane shoko rabuditswa richitaurwa kuchinzi baba vamuguti variramba shoko ramuri kutaura kuti vari kuti izvo makaritora nepasipo ivo vakangoti ndanga ndanzwa foni yayo sezvataurwa mudare. Kana kunzvenga nyaya kwavari kutoita vanhu vakatongwarisa vanonzvenga nyaya vakatonyatsa kutomisa vanhu kuti mimi vanhu regai kutsvaka mwana wedu wakatogwa nemidzimu yedu ari pari safe kusvika vanhu vagara 1 month 2 weeks. Saka kukwangwa kunzvenga nyaya padare sevanhu vanogona kutaura vanhu vanototsikirira vanogona kutaura. Ndaida kuti tifambe pamwe chete navo tichinzwa tese kwete zvevanhu vanenge vatenga. Kuri kwokunzi nyaya yazobuda mujenya ukazobata imimi muchaita sei? Ini mujenya hautombobatini ndotopika kubva zuva richibuda kumavira richina mabvizuva handina chandinoziva pakati pazvo maoko angu havana kudeura ropa. Zvikabuda zvichinzi imimi hamusi muchatora matanho api pamusoro? Ndinototora matanho akatosimba vanondibhadhara nokuti vandiudza uroi vachandisvibisa munzvimbo mese mandine gere vandisvibisa navanhu ndakungonzi pane zvandakaita muzukuru pasina vanotondibhadhara. Ndinotoenda mberi nenyaya haisati yatombopera ichiri mbichi. Ko dare rino iri matongero araita maaonawo sei uyezve pfungwa dzenyu dziri kutiwo kudii nezvanga zvichiitika panapa? Ndezvokuudzana izvo. Totoda kuti nyaya itotongwa zviri fei kwete zvokurerekera one side. Pane shoko rakabuda rekuti imimi makadeedza munhu anonzi anga ari muCIO akauya akadispesa vanhu but apa muri kutaura nyaya yekuti muri kuda kuti vanhu mufambe mese. Ko makanga munozofamba sei mese imi makambodzivisa vamwe vanga vaunza n'anga dzekuti mufambe mese? Handina kudzivisa vanhu hazvina kuitwa nemunzira kwayo nezvaka zvakaitwa nemunzira kwayo vanhu vachi vakatogwa tose tiri maboth sides tichionesana vanhu tatora kuti uyu asingazivi hapana chinhu chandairamba asi akazouya zviri pamutemo vakazomuramba sei. Ko nhasi ava vari kuti vari kuda kuziva pane mwana munotenderana navo here kuti vaende vanotsvaga pane mwana iye zvino izvi usiku uno? Aiwa chatiri kuda ndechekuti mwana abude kana mwana aripo ngaabude asi nhau yekuzonzi kwai ndindoziva pane mwana ndiyo yandiri kuramba. Chingava chii chiri kukonzera kuti vanhu vakupomerei kudai? Nhau yokuti ivo vachiti kwaini ndaitamba nemunhu akazviita saka ndisingazivi kuti iye munhu acho wakazviitawo here kana kuti haana saka ndaungonzi sei ndaiwirirana naye munhu iyeye asi ndinongona kuti zvipomedzerwa nokuti raini rose rakungopomedzerwa nhau iyoyo saka ndinotongozviti ndizvenhema. Imimi tinoona munopfeka nguo chena munotenda zvemaprofita. Maprofita enyu amunomboendawo kwaari vari kuti kudii pamusoro pedare? Maprofita vakangotaura pokutanga vachingoti mwana wanyangariswa asi papa ida kuti vanhu mubatane muwane matsvagire emwana saka kubatana kwedu ndokwa kuchinetsa bva pokutanga.
Okay, ndezvipi zvingaitwe makazvitarisa imimi kuti mukwanise kubatana? Nderipi danho ramunofunga imimi padundundu renyu kuti rinogona kuitwa kuti mukwanise kubatana? Ini handina chinhu chandinoramba chiro chiri chechivanhu chichikwanisa kuti mwana abude. Mwana anongobuditsiwa. Asi zvinhu zvandingoda ndozviri fake kwete zvokuita zvinhu zvokuti vanowana kwavanorerekera nokuti ndechidhiza mari. Aizvo ndo zvandoramba. Alright. Imimi zviri padundundu renyu yezvinezvi tichipedza kutaura, ndezvipi zvamungade kutaura zvandisina kukubvunzai? Ini chinondirwadza ndechekuti mwana uyu ndiye mwana wokutanga womwana wangu. Madira andamita anga akangoenzana nevana vandakabereka. Wozonzi mwana uyu ndinoziva kwaakaenda. Kwaakaenda ina handikuzivi, mwana akanga aenda kunofudza mombe. Mwana uyu ndaingomuda semadira ndoita vamwe. Saka ndinotorwadziwa ndaakupuwa shoko rokuti ndinoziva kwaakaenda. Nyaya iyoyo inotondirwadza zvokuti inhau yekutoti hama dzangu dziri kure, dedzi hama dzangu dzadziri padhuzeyo kumusha kwedu kure kumasvingo. Tozongoonesana kana mwana aboda. Alright. Hama dzenyu maybe dziri padhuze dziri kutiwo kudini nyaya iyi pairi kutaurwa uyezve mazuva ese airingobuda dziri kuti kudini? Mazuva ese moziva kumusha vashoma vane mafoni anobudisa vana. Handina wandakamboti ndataura naye nezve akatomboonako kana nhau yacho hapana. Alright. Ko imimi muchitaurawo navo muchataura navo pamafoni? Tichitaura navo vanongoti toda kuuya asi mari. Okay. Wamunopa mhosva panyaya iyi mukwasha wenyu here? Ndiani wamunopa mhosva? Wamunopomera mhosva ari kukonzera zvinhu izvi? Ndimupo wamunopa mhosva? Ini mukwasha handina kumupa mhosva. Iye asandipa mhosva. Taide takangoita nhau yakangoenda paground. Kubva pokutanga mwana asati atomboita mwedzi, mai ngatifambei titsvake chatora mwana. Zvingadai nhau yacho yakangoita fake kubva ipapo kusvikana nhasi. Saka pamuri kuti pakakanganisika ndipo? Pakakanganisika ndipapo kuti akatanga kuita zvinhu zvake achiti imi itai zvindoita zvangu. Alright. Watogwa nezvekwedu. Vakazoti paya vatoona kuti nguva yaine ndipo vakazodzoka bheki wakuti yatitsvage tese mwana. Alright. Saka ndipo pakangorasikira nhau yese. Alright. Mune chimwe here chekutaura chandisina kukubvunzai? Ini ndinorwadziwa nokuti chero kwese kwandinofamba kuchechi handisati ndambonzi ndine shaviro uroi. Saka ndinorwadziwa ndava kuzonzi ndakatora mwana wachereti. Mwana wachereti anga ari mwana wangu ndakamutarisa. Ndaimutora semwana wangu nanhasi wese ndingoti mwana wangu. Pane shoko rabuda rekuti imimi makatora vana ava vemukwasha nechisimba rataurwa nemukwasha wenyu. Munoti kudini shoko? Kwangova kunzvenga nyaya. Iye akanga achitoziva kuti vana ndiri kuchengeta ndini. Achiuya pano neapo. Ndichitombotengesawo kana zvipfuwo ndichengete vanava. Zvokuti ndakanga ndichitongoti inini chandinodla ndochichadla vanava. Handina wandinorasira vanava ndiwo mushakabva. Saka zvokuti ndakatora nechisimba kwakuchitongori kuwirirana. Dai chaiva chiri chisimba angadai akauya akatora mwana wake akati ndipei vana vangu, kana akanditorera mapurisa akandipei vana vangu. Alright. Okay. Tinotenda. Ndiyo uri kurayata tinayo muri Zimbabwe namai vanova vari kupomedzerwa mhosva yekunzi ndiwo vari kuziva kune mwana since vanga varivo vanga vari kuchengeta mwana. Ngatinzwei, mukunzwa mhirizhonga iri kumashure kwangu, vanhu vari kuda kuti svikiro riri kuti handei and vakamirira kuti svikiro titotakura vanhu tiende kuri kunzi ndokune mwana. Rambai muinesu patiri kupai nyaya iyi muri yeZimbabwe tosangana. Ndida kutaura kwekupedzisira. Alright. Kuti kushungurudzwa kwandaita kunorwadza. Handizivi kuti hana yangu ichazonakawo rini. Ndiri munhu ari kungoshungurudzika nguva dzese, handina zororo. Zvakaoma kuti wanga uchichengeta vana vomwana wako uchitoti ndo paunoonera mwana wako wodzoka bheki wogezerwa nyaya wonziwe ndiwe unoziva. Ndiri kushungurudzika zvakanyanya. Dai vanhu mandibatsirawo, hurumende ndibatsireiwo nhau iyi ibude pachena, akaita chinhu ichi chionekwe. Handina hangu chokubhadhara asi ndirotochema kuhurumende ndibatsireiwo. Ndakambobuda pokutanga nhasi ndiri kubuda zvepechipiri. Ndibatsireiwo hurumende kana pane vanoziva nyaya ingojekeswa. Kana kune vane nyuchi vangotumira kumunhu iyeye akatora mwana iyeye, zvobva zvangoonekwa nenyika yose ndichenurwewo. Ndinorwadziwa kana kuvati handivati. Aiwa, tinotenda nemashoko enyu. Mushure mekunge tataura namai Charity, pakazoita musangano vanhu vachikomekedza Headman Gonye kuti vaende kunotora mwana uyo akanga vimbiswa nemasvikiro kuti akanga ari pavanoziva uyezve vaikwanisa kumutora. Ngatinzwei zvakataurwa. Ari mubago zveshe wauya. Mwana uyu ave mhandu kwamuri mwevabereki. Hama dzake ndo vakamushandura.
mozviziva mwana uyu nhasi unovata pai mirai muchataura kana todaika hati takuita setakukonana handitika bhora redu tiri kufamba zvakanaka handitika famba zvakanaka bhora ratominama chinzwai vabereki inzwaika izvi hatida taura chokwadi chaicho ndechekuti bhora raminama inzwai chinzwaika bamini inzwaika hati inzwai ateererane handitika ngateererane mave nenguva muchitsvaga mwana handitika tazama patazama napo zvabuda pachena hazvisati zvanyatsobuda asi nzira irawanikwa handitika ndekutsvaga process yokuti tisvike patasvika nhasi pari nhasi tanga tisati tasvika pane munhu anoti hande ndinotora mwana tainonzi bhandarai mwana mirirai after week inzwai chitarirai kunzi ari kumba kwemunhu arimusango ngatitora mwana vafana vaya vaone kuti transport moita sei chete nai vabereki kana maderoka ina handichatauri because kana ndakutaura kama kundivhara regai vataure saka ndakuregera kautaura ndoregera kutaura hatofana kutinzwisisana handitika kana takusvika pakudhererana soka handika ndaisa kuvakuru vangu handiti mazona zvakanaka mabata basa renyu rakanaka vanhu ivavo ngavachiuya kuno tichivapa tsamba yedu yatinoda pane zvatoda kuti zviite vashande basa ravo mangwana kare ndo mashoko andasvitsa kuna seneta ndadotanga nepasi kuna mamba ari muofisi ndikaona tikataurana tikaita sekuti takona kuwirirana ndobva ndati abeta ndijambe kubva ndachiinza kuna seneta ndo vandazotaura navo seneta akati aiwa excellent vanhu ivavo ngavachiuya mangwana kuno vouya ndovapa tsamba yavoita basa ravo mangwana saka mangwana chete ndo vamukati hati chingonamatai zuva ramangwana rasvika toita zuva iroro asi tikazopa kurigwa sadza mboza tichati mambo ndiye ko kana mangwana mwana akazonoshaiwa maprofita nang'anga ndo vachauya kuno toenda uku handitika vouya ikoko mangwana chete takutonorara ikoko sineta takutonorara ikoko tachikumbira wesisu isisi mwanzi tine hasha takatokumbirwa inini dema mati pago ahead ka
yekuti maprofita ega atitora notisiya ipapo avabati mwana vakati atechini toda kurara ipapo vavako tibanze torara ipapo vanhu vakarinda motaura mwenyanavo uko toda kuinda tese asviko sataona nhasi aiwa hatinoda vanhu vanoshora toda kuti imi mupfungwa yenyu ndeyekuti chii chingadai chaitwa changa chingadai chaitwa ndechekuti dai tatoenda nhasi chaiko alright unotora mwana alright okay zvanga tifanira kutoenda nhasi chaiko ndozvama makatarisira zvanga takatarisira kuwanikwa kwemwana alright alright imi munoionawo sei nyaya nyaya iyi inoratidza kuti inorwadza zvisingamboiti because isusu mukutambura kwatatichita nguva yese tatine tarisire kuti mwana anofanira kuwanikwa ende mwana angatoi panzira yekuti awanikwa asi nyaya yafira pamadzimambo edu ndo vazosvika pakuti no havakwanisi kuti nhasi mwana anotogwa nhasi achazonotogwa mangwana zvino hatizivi kuti kana mangwana azonoshaikwa ava vanga vachipumiwa kunzi ndo vane mwana havazodzoki here mangwana chief achazoitonga sei ramangwana kuti iye ava achazovati havana mhosva here ende achagamuchira here nyaya yavo ivo vanga vachifanira kuti nyaya yavo vanyadzisiwe nhasi saka inyaya yabhohwa ruzhinji rwevanhu zvisingamboitiki vanhu vabatikana nekuda kuti mwana weka ave nenguva tichimutsvaka so nyaya yabva yafira pana chifi wedu